Triple C self-imposed Secretary General Tshabangu vobatwa vachinzi aiwa varoda kupostpona mageneral elections arifanoitwa muZimbabwe muna 2028. Mashoko aya aonekwa aiwa nokuti taona kuti imwe faction irikutungamirirwa naPromise Mukwananzi inorejecta proposal inoitwa naTshabangu. Sanapinda mashoko avataura mumasocial media handles avo kuti bosubscribe bolike utina on the bell icon. Tichipinda mashoko avataura vanonyora vachiti it is accused the other faction led by Watchman Chiwenga and Zanu of working with the Zanu PF to subvert the will of the people. The Triple C would like to distance itself from the remarks attributed to the Tshabangu group, who obviously have been working with the Zanu PF to give them a 2/3 majority to facilitate a third term by amending the constitution to force the postponement of the elections in Zimbabwe. The Triple C position is that the August 2023 elections were flawed and as such the outcome illegitimate. Saka ndo zvatiri kuona kuti aiwa iyi faction yana Tshabangu iri kuda kudelaya mageneral elections emuna 2023 sezvatiri kuona zviri kunyogwa masocial media handles ana Promise Mukwananzi tiona kuti vanorejecta futi aiwa position yavo yekuda kuchinja kana kuamenda constitution. Nokuti vanonyora vachiti the Triple C position is that the ZEC must continue to manage the voters roll including registration of voters. What the party has advocated for is the automatic registration of voters when they are 18 by electronically and seamlessly linking the voters roll to the civil registry database and not the transfer of registration functions to the registrar general. Ndo mashoko anayachitogwa panapa naPromise Mukwananzi pamasocial media handles vachiti aiwa Tshabangu ava kuda kudelaya mageneral elections emuna 2028 vobva vaamenda vochinja constitution. Saka muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya abuda aiwa achinyogwa panapa Zimbabwe. Aipinda mucomment section medu saka subscribe like channel on the bell icon. Tomo chama updates anokupa panamba Zim News Live.